no chilafu chekubira vanhu kuita ubhanditi handichachidi. Madrama dambudzo. Kumburegerero apo pandoti dyai muriwo nemapotato apo ndichidya nyama zuva nezuva kumba kwangu. That life of crime it's over. Chiwenga unontsigira panyaya hanti. Emma. Stealing money. Stealing gold. Terera, read my lips. Ndava kuresigna because ndikanwa doro ndozvimamira. What? Okay. Ndotangidza. Ndikamwa doro ndoite zvekupazha. Dabudzo vanhu vari kuchebo. Bva pano. Sibroko. Okay, bata. Of course. Now, ndanga ndichiti zvoudi kwauri chikobada.